tirarira swa tindarira swa kana uri wangu anovimba nekoneti ukazininipisa ukaziva zvaunoda uchauya kutanzi musi wa 28 December uchauya kutanzi musi wa 28 December ipapo ndiriko futi tichaza kudaka kwekuba. Hello guys, ndakutodakirwa bazvikitika ndezvekuti Econet irida kutenda vatsigiri vayo vakaitsigira 2019. Saka what is happening is this 2019 thank you concert by Econet. So 28 December pa Glamis Arena. You guys, we had fun. Hi. Ndakuta kuzarirwa ma freestyle wawandisa guys, but Econet wants to thank you guys, you customers, my customers avo 2019 makavatsigira vakatapirirwa. Saka we have to dance Glamis Arena. It's for free. For hala